zvese social media manosikora njona kuti nyaya dziri kufamba sei. And nayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imozo kuti zvizvi zviri kuitika pano pa number 1 channel penyu muna the only Zim uncle. Asi chekutanga kana uri munyawo usati wa subscribe, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru sainte. Ndinokutenda ine support yenyu yese. So nyaya ndauya nayo vazukuru. Pana nonzi boss Kawara. Boss Kawara ndiye anyora nyaya iyi. Ari kuratidza iye kuti zvoni mukempi ya Passion Java umumunowani kwa mchinda anonzi Roki. Hazvinomira zvakanaka. Handiti zvinoratidza kuti zvoni Roki ari kukomplena kuti Passion Java ane zvimwe zvaangaomuitisa zvaasingafariri. Handiti zvinoratidza kuti Passion Java Roki ari kukomplena kuti zvoni Passion Java anenge akamushandisa. Meno munozvona sevazukuru sekuzova kwenyu kuti Passion Java ndokuita kwake anoshanda nema artist akasiyana siyana, asi kazhinji kachona hazviwanzopera zvakadi zvakanaka. Andete sekuzova kwenyu kuti izvezvi ari kumhanya na DJ Tao, anga achimhanya na DJ Tao, asi ukama wachona hausi kunatsooneka kuti boy rani. Also Roki akambo manya futi na Uncle Epatan. Anditi akamhanya nawakanda Jamaster. Jamaster akambo mira futi naye. Apa Roki ndeanga achimhanywa naye zvakanyanya. But according to Boss Kawara, zvinoratidza kuti pane kusanzwanana kuri kuitika uko kwazopa kuti Roki ange ari anochema chema kana kuti anovozotaura mashoko ari paposta pamuri kuzvionera vazukuru. Ameno munozvona sei? Munozvona sei kuti ndokutopera kwazvo hero? Ndokutopera kwazvo here kwa Passion Java na Roki? Amen. Because anzi na Roki anzi mukomana ndaitozoshamisika ndiona music yangu yaiswa pa Passion Java Records. Inini kwa account kwangu hakuna kana chiriko pa YouTube account pake hapana kana chiripo, hapana kana content, asi mukomana ari kushanda day and night. Amen. Inyaya dzinochiitika mastreets social media meno kuti munozvona sei? Ngatitaure ne comment section kuti munozvona sei, zvichapera mushe here kana kuti vachiri vese. From Ango said the only Zim Ango, but zvinochiti chi? Much love.